vageza vane simba guru zvokuziva kwatinozviita isusu vageza munoziva pane mamwe mashoko anobudiswa nana Traore ekuti gore regudo riro vageza vavaita sokunge vari kukambenera vachiwenga kana kuti vari kugadzira vachiwenga ground. Izvozvo manje vana veZimbabwe havasi vese vari kuda vachiwenga, havasi vese vari kuda ZANU-PF, havasi vese vari kuda Nhingirikini Chamisa, havasi vese vari kuda Nhingi, but ruzhinji rwenyika ruri kuda Chamisa. Ivo vanotozviziva vageza, ende ruzhinji rwenyika rwakavhotera Chamisa, ruzhinji rwenyika ruri kuteera Chamisa. Saka Chamisa une support, ZANU-PF haina support. Vageza vazvizive izvozvo kuti zvinhu zvavari kuita ka vazive kuti support vari kuiwana kubva kuopposition, vari kuiwana kubva kuna vanhu vaChamisa. Saka ivo vageza havafaniri kuita sokunge vanoramba vakamira parutivi kana kutaura vakamira parutivi kana kuti kuita wega kanje. Ngavaende straight direct, vanyatsomira kupovho vachikumura jezi reZANU-PF ravari kufamba naro, vachirega kumirira nokudhifenda nokusapota ZANU-PF, vachimira pakati nepakati penyika savanhu wabvunura samacomrade auya anyuka panyowani. Because it's a third war yava kuronga vageza. Ani mazvona kureva kuti wamuovheti wechingani wechipiri kana vachinge varonga hondo iyi, kureva kuti vageza it's a hero. So nyaya iripo ndeyekuti inini sababa vazvinogura ndiri kuti vageza ngavarege kuita kumira nemunhu wesenzara kuita sokunge vanosururuka away too much kuna Chamisa kana kuti kune opposition, nekuti Chamisa akawina ma-elections kusika ende ivo vanana bavageza vacho vachakabatana vasati vapesana muZANU-PF ndivo vaibatsirana kuponda vanhu vaChamisa, ndivo vaibatsirana kubira ma-election, ndivo vaibatsirana kuhijika zvinhu zvese munyika, ndivo vakadzidzisa system iri muZANU-PF yokurova vanhu kuma-election. Chiri chokwadi chokuti vageza vane chido chokusunungura vana veZimbabwe ndi pamwe chete neutungamiriri hwavainawo vari kuronga nawo, pamwe chete nemaleaders avari kuronga nawo. Kana chiri chokwadi vageza ngavasiye maitiro anenge ane chidrama mukati kana kuti anenge ane kujoka mukati, ngavaratidze serious yavo, nokuti paya pakaitwa mademo ikatwa 9 mwedzi wese demo ichidaidzirwa kukadzokorwa futi. Nhasi unoyu vana veZimbabwe vakasvika pakuneta, vakasvika pakugara, vakasvika pakuzopedzisira vati munoziva pane zvinopedza chido mumunhu kana kuti pavanhu, pane zvinopedza chido mukati mevanhu mupfungwa dzevanhu. Saka vageza vazive zvinhu zvinopedza chido muvanhu kana kuti zvinosveta simba revanhu. Vamunhu mukuru vageza, vagara mupolitics kwenguva yakareba uye vamunhu anoziva, ende vakashandira ZANU-PF kwenguva yakareba kubva munguva yehondo, vari kuintelligence ikoko. Saka vageza vanofanira kuziva kuti zvinopedza simba ndezvipi, zvinopa simba kuvanhu ndezvipi. Vakashanda kunana politburo, vakaita ma-MP munana Gokwe. Saka vakuziva politics is a senior politician, Comrade Bombshell. So zvinhu zvavanenge vachiita kana vachiuya, vana veZimbabwe vaneta nemadimikira nenyambo, vakuda vhangeri inobudirira ine chokwadi inobva yafamba nokuita kunzwa nokuita ipapo. So nokuti nguva yareba vana veZimbabwe vachishingirira vakarindira kuti Comrade Geza vane zvikuru zvavari kuronga. So kana vachidzoka vachitaura matauriro avari kuita, vanomutsa futi mwoyo yevanhu yanga yaneta. Saka kana vamutsa mwoyo yevanhu, ngavachimira nevanhu vachiuya nezvinhu zvinoratidza kuti zvinopa simba nemanyukunyuku vana veZimbabwe. Ende Comrade ndoda kuvayambira vazive kuti havasi vega, ivo ndivo varongi chete nevagadziri vechinhu ichi, but vachashanda paground vana veZimbabwe. Ivo havasiri vachashanda paground, havasiri vachamhanya paground, havasiri vachaita chinhu ichi paground, ingava hondo, havasiri vachabata futi paground. Vachabata futi vana veZimbabwe, vanhu vari munyika. Andi muri kupaona, vachabata futi vana veZimbabwe. Ende kana ikanza demonstration, ivo havasi vanopinda pademonstration, vanopinda pademonstration vana veZimbabwe. Saka chiri chandinokumbira kuna Bombshell, Comrade Geza, ndechekuti ivo ngavarege kuita sokuti vane maprevious avo avari kunetsana muZANU-PF, kana kuti ivo vane zvavakaitirwa. Andi muri kupanzwa, kana kuti kune zvimaturikwa nezvikwerete nechii zvavakaitirana kuZANU-PF, ngavaratidze kuti munhu ari kuda kusunungura nyika, kana kuti ivo vasaita sokunge vari kuratidza kuti vari kurwira masimba muZANU-PF yavo, kana kuti vane zvavari kunetsana netsimba yavari kurwa. Ngavaratidze kuti munhu ari kuuya akamira pakati danga renyika yeZimbabwe, vakamirira mapato ose anopikisa neriri kutonga, nerisiri kutonga, neasiri kutonga ose, semunhu mukuru, semadzitateguru, semachinda, semadangwe, semakomrade akafira anokurwira nyika ino. Saka vanofanira kumira pakati nepakati vachiona zviri kuitwa nyika,
vachigadzirisa chimiro chenyika vasina munhu avanowenga kana kurasira kunze, kwete kugadzirira ground munhu weZanu PF kana kuti anga vachiwenga kana kuti anga vaani kana kuti ani, but ngavaise vachisapota uye vachirwisa kuti nyika iende mumaoko memunhu ari kudiwa nevanhu, munhu ari kudiwa nepasi rese, munhu anogona kufambisa nyika ikanaka, kwete zvokurwira masimba ekuti vachinjane ivo mubato. Vazive vageza kuti vanhu vakaneteswa nedzimwe speech dzakataurwa navachiwenga pamazuva emaelection aya dzekuti Murambwe tichakusapotai kusvikira amen, mucharamba muchitonga kusvika mapedza basa renyu. Vachiwenga vaitaura izvozvo. Vachiwenga pakafa Mboneni Ng'ube ane vasapota yavachamisa mukwekwe, vakabuda vachitaura kuti tichakupedzai semapete vanopikisa. Vakazobuda zvavachitaura shoko rokuti munoti takatora nyika kubva muna maoko aRobert Mugabe, tisi takachibvuta chinhu chindechedichi. Saka vageza ngavarangarire vazive mashoko iwayo kuti ndosaka zvinhu zviri kuita sokunge zvinodzokera kumashure kana kuti vana veZimbabwe vanoneta vanoona sokunge vanhu vanobva muZanu PF vanouya nedhirama. Saka vageza ngavaende kuruzhinji kana vaida kuti chinhu chibude kuna Nelson Chamisa, ngavaratidze kuti vakamira nemunhu akawina maelection, vakamira nemunhu ari kudiwa nenyika. Chinhu ichi hachitori nguva chinobuda ichi. Ndava vanhu vazhinji povo yachona ndo yavada kutuma paground. Zvese zvavari kuronga izvi kurongera povo. Handiti muri kupaona. Ivo vagadziri nevabiki vanoronga nemaorganization akasiyana siyana, vanoronga nemauto nemapurisa, vanoronga neintelligence nesecurity dzenyika, vanoronga nedzimwe nyika dziri kunze, hondo inotsigirwa nedzimwe nyika. But inyengwe dzimwe nyika dzikauya hadziunze vana vadzo kuzoya kuzorwa muno. Vana vemunyika yeZimbabwe ndo vanouya kuzorwa, ndo vanotumwa paground. Ani mazvona macommanders haasi vanoenda paground ka, vana Gesa havaendi paground, vana vavo vanogona kutadza kutopinda paground pacho futi. Saka chokwadi chiripo ndechokuti vageza ngavaende kudivire vanhu, kana speech yavo vachiuya nayo ngavataure mashoko asingadzoseri pfungwa dzevanhu kumashure, uye speech yavo vachiuya nayo ngavatange vagara pasi nebato guru rakawina maelection. Vageza vafambe vari pamwe chete navachamisa nevamwe vese ava. Hatina kuti ngavabude pachena kana kuti ngavabudisa vasecrets, no. Tiri kuti ngavataure zvinhu zvinotadza kuti vana veZimbabwe vanogutsikana, uye zvinotadza kuti naivo vachamisa vacho vanotaridza vana veZimbabwe kuti vari kuzvitsigiravo. Hatina kuti ngavabude pachena vachamisa vachiti totsigira, but vachamisa vane matauriro avo avanoita atinoziva seZimbabwe. So nyaya iripo ndeyekuti vageza vakangomira ipapo zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka. But iyi nyaya yekuzoita kunge vari kurwira bato pachavo kana kuda kuchinjana bato pachavo, waMugabe pawakabva wakaisa waMunangagwa. Saka ivo vana veZimbabwe vagara vachitarisika kuti kana ukaona varume vavezanu vakuita izvi vakuda kuisa umwe mubato mavo. Saka ndo zvinodzosera zvinhu kumashure zvinenge zvisina sapoti. Chimurenga chedu chinoramba chongobvaruka chongodhonzeranwa chosaiwa sapoteta sokunge vana veZimbabwe tisina rudo rwokusapota varuda kutirwira kana kuti vari kuronga, kana kuti toita sokunge tiri kushora vageza kana kuti tiri kushora vachiwenga. Nyaya iripo ndeyekuti varume ava ngavarege kutaridza makaro, ngavarege kutaridza udzvinyiri, kana kuti ngavarege kutaridza kuti vane zvavakaitirana ivo maprevious avo vada kutsivirana muZanu PF vachishandisa ruzhinji rweZimbabwe. Ngavauye paground vaine zvinhu zvinogutsa nezvinhu zvinofadza zvinotadza kuti havasi kutsigira bato ravo kana kusapota bato ravo kana kuti kugadzira bato ravo. Ine zvavari kuita zvikatadza kuti zvine mamwe maorganization ari mukati nemamwe mapato ari mukati mazvo. Ani mazvona zvinokwenenzvereka zvikamira zvakanaka, but kana vakada kuronga against povo kana kuti povo vasingaisi mukati kana kuti mamwe mapato vasingaise mukati, hakuna chinobuda, because even wakapinda paground povo inenge ichingoshora, inenge ichingotengesa, inenge ichingopara, hakuna chinobuda. End of the end zvinongofeila. So chiripo ndechekuti vageza vane simba guru zvokuziva kwatinozviita isusu. Vageza munoziva pane mamwe mashoko anobudiswa nana Traore kuti gore gudo rino, vageza vavaita sokunge vari kukambenera vachiwenga kana kuti vari kugadzira vachiwenga ground. Izvozvo manje vana veZimbabwe havasi vese vari kuda vachiwenga, havasi vese vari kuda Zanu PF, havasi vese vari kuda Nhingirikini Chamisa, havasi vese vari kuda Nhingi, but ruzhinji rwenyika ruri kuda Chamisa. Ivo vanotozviziva vageza, ende ruzhinji rwenyika rwakavhotera Chamisa, ruzhinji rwenyika ruri kutevera Chamisa. Saka Chamisa une support, Zanu PF haina support. Vageza vazvizive izvozvo kuti zvinhu zvavari kuita ka vazive kuti support vari kuiwana kubva kuopposition, vari kuiwana kubva kuna vanhu vaChamisa. Saka ivo vageza havafaniri kuita sokunge vanoramba vakamira parutivi kana kutaura vakamira parutivi kana kuti kuita wega kanje. Ngavaende straight direct vanyatsomira kupovo vachikumura jezi reZanu PF ravari kufamba naro
vachirega kumirira nekudhifenda nekusapota ZANU-PF, vachimira pakati nepakati penyika savanhu wabvunura samacomrade auya anyuka panyowani, because is a third war yavakuronga vageza ani mazvona kureva kuti wamuovheti wechingani wechipiri kana vachinge varonga hondo iyi, kureva kuti vageza it's a hero. So nyaya iripo ndeyekuti inini sababa vachitokura ndiri kuti vageza ngavarege kuita kumira nemunhu wesenzara kuita sokunge vanosururuka away too much kuna Chamisa kana kuti kune opposite, nekuti Chamisa akawina ma-elections kusikana vanhu ende ivo vanana bavageza vacho vachakabatana vasati vapesana muZANU-PF ndivo vaibatsirana kuponda vanhu vaChamisa, ndivo vaibatsirana kubira ma-election, ndivo vaibatsirana kuhijika zvinhu zvese munyika, ndivo vakadzidzisa system iri muZANU-PF yekurova vanhu kuma-election, system yekubira vanhu ma-election, system yekuponda vanhu, because vanga vari mupolitibhiro vari kuintelligence vanageza ava varivo maleaders madhara akanga ari vanachipanga mazano eintelligence. Saka vageza kana vachiuya kuuya kwavo hakuna kushata, tinovatambira sevana veZimbabwe, tinovatsigira uye tinovasapota, but patinozoshorera ndepekuti vakada kuita sokunge vari kunyenyeredza, vari kutsenga mukanwa kana kuti vadimikira kana kuti vane zvavari ngavaise direct, kwete zviya zvaitaurwa zvokuti Chamisa ngaauye kunotibatane. Chamisa akawina ma-election, vageza vanofanira kuziva kuti Chamisa paari mumweya yeZimbabwe nevana veZimbabwe it's a president. Ivo ndo vakamurobha hao vari pamwe chete nana Mnangagwa vasati vaziva kuti vachabatwa rwafu muZANU-PF, vachashungurudzwa, vachadzingwa kana kuti vachavengwa muZANU. Vakanga vachishungurudza vanhu vaChamisa, macitizens maZimbabweans ava kuchiudza kuti mhuri yeZimbabwe tiri kuuya pamhepo. Ndo vanhu vavakanga vachishashanga vacho vachitaura ivavo, ndo vanhu vakanga vachishungurudza ivavo, ndo vanhu vakanga vachinyebera ivavo, ndo vanhu vakanga vachirwisa ivavo, ndo vanhu vavakabira ma-election 2018 vana nababa Gezara vanga vasati vambotanga kubudisa miromo yese yavari kutaura nhasi uno nemanzwa avari kutaura nhasi aya. Zvinhu zvanga zvichakavanakira ani muri kupanzwa hondo dzapo nhasi uno. Kune mahunga anotaurika kuti vageza vakabudisa mari dzakawanda, vageza vakazodai, vageza vakazodzingirwa neZANU, vageza vakazoshandiswa, vageza vakazodini, kusvikira nedzimwe dzinotaurwa dzakawanda dzirimo dzokukreatirwa mhosva dzavakakitirwa vageza vacho pachawo nekudzingana mbato. So nyaya iripo ndeyekuti vageza nemacomrade eZimbabwe, ndini baba vachinokundi kutaura vachinogure ngavagare pasi vanyatsonzvera nyaya yavo vasati vauya paground vageza, vasati vabuda paground, kunyange vane zvikuru zvavari kuronga hatisi kuzviramba ende hativatumi kuti rongai makadai nokuti ndio vari kuziva, but chokwadi chiripo ngavaite zvinhu kwete kungoramba vachiita sokunge munhu anoita kuti vana veZimbabwe vanosara vakaita onio max setredi go yacho isingauyi. So nyaya iripo ndeyekuti kana tikanzi chipi nechipi chiri kurongwa nana baba Geza neumwe utungamiriri nemamwe macomrade nemauto kana kuti security yenyika kana kuti mamwe zvine chekuita nekuti zvisunungure vana veZimbabwe. Hazvisi kusunungura vana vaGeza chete ka, hazvisi kusunungura vanhu veZANU chete, zviri kusunungura vanhu vese vari munyika. Saka vana baba Geza ngavachisiya zvechiZANU nokuti ZANU yakatoora kare ikaparara kudhara. Kana kune vari kuronga nana baba Geza oro masoja, macomrade, manesi, maticha oro vari muZANU-PF chaiwo, ZANU-PF yakatoora kudhara because haisisiri iyo ZANU yaizikanwa Standard Forces, haisisiri iyo. Ende macomrade ose akashanda chaiwo anozikanwa muZANU akadzingwa mubato. Macomrade ose akashandira ZANU akapera kuuraiwa ndio akarara paHeroes apo. Ndio vakaenda mukataza rufu rwavo macomrade mazhinji maforefront vakanga vachitungamira ZANU Forces havana kufana urwere hwaMwari kana unechii, munongoona vese vakapera kudimburirwa upenyu hwavo. Saka vageza ngavaumbe chinhu chitsva, ngavagadzire chinhu chitsva nepamwe chete nevari kuronga navo. Havasi vega kutaura kwavari kuita, dai vasi vari vega simba havangariwana. Ende ivo kutouya kuwana veZimbabwe vanoziva kuti ndo kune support, ndo kune vanhu. Panguva yakanga vachidya vachiguta vari kuZANU, pavakanga vachiwirana kuZANU, vanga vasingauyi saizvozvo vasina rudo nevana veZimbabwe. But now vane rudo rwevana veZimbabwe kureva kuti vatendeuka, kureva kuti munhu atendeuka, munhu kana atendeuka unogamuchirwa uchechi, even Mwari vanomugamuchira. Saka vageza kana vatendeuka ngavataridze chokwadi chokuisa zvido zvevana veZimbabwe pamoyo. Vemachechi vanofanira kufara, maticha anofanira kufara, manesi anofanira kufara, masabhuku anofanira kuchinjiswa unhu hwavari kuita, madzimambo anofanira kushandurwa unhu hwavari kuitwa, vakuru vemachurches, macancelors, maMPs, masenators, maministers, maembers, mavice president anofanira kuchinja mabatsiro avari kuita. Mabatsiro emaelection vanachigumba vese vanofanira kupinda mujera, vana namalaba vese vanofanira kupinda mujera, vana Ziyambi vana Kazembe vanofanira kupinda mujera vese. Noti kungotaura vana veZimbabwe kuti vanofanira kupinda mujera vanhu ivava vati vasingapindi. Vana Chivhai vanofanira kusungwa ndio vazara muZANU-PF, vana Tagwirei ndio vazara muZANU-PF, mbavha dzacho kusvotesa nyika yeZimbabwe. Vana Saruwaka vanasa kupwanya sorry
navamwe vakasiyana-siyana maministers akaba mari yeZimbabwe havasi kusungwa, but Vageza vakataura list nelist. Izvozvo zvinodzosera vana veZimbabwe kumashure. Saka Vageza kuuya kwavo hakushamisi, kuronga kwavo hakushamisi. Mwana weZimbabwe anokodzera kuti varonge zvinhu izvozvo. Saka hativhunduki nazvo isu vana mabashini kuti Vageza vari kuuya, but tinoda kutarisa kuti zvavari kuuya nazvo zvimbori zvii, because tagara tiri kuona hapana chinobudirira. Saka tinoda kuti tizive kuti zvimbori zvii zvavari kuuya nazvo. Murume uyu it's a genuine zvinhu zvavari kuita here, zviri serious here, zviri chokwadi here, because tinenge tine nyota yekuti zvisunungure vana veZimbabwe. Inini baba chinogore handina divi rangu iri, ndinotaura vane even baba chamisa ndinotsura, even vamunangagwa vacho ndinotsura, even vanageza vacho ndinotsura. Chatinoda ndechekuti isusu hatisi kuti kana tasapota vanhu taa vana vadiki, tinoda kuti tiite zvinhu zvine gwara, zvine chiedza, zvinoendesa zvinhu kumberi, zvinobudirira, kwete kuti tifambe tichinyebera vanhu kana kucheka nebaga rinoguma rakagumara. Ngatiudzei vanhu chokwadi, nokuti kana mademonstration akabva kuitwa vana veZimbabwe vakapinda kusungwa. Takangoona vana Babageza vakanyarara, even ZANU-PF leaders yose vakanyarara, even vana vakapera kupodwa, vakapiswa dzimba, vamwe nanhasi vari mujeri, vana nyoka yemabhunu, vana veZimbabwe. Vana Talendo Rusere vakasungwa uko, vana madzibaba eshandiko dzimba dzikatsva. So saka kana vana Babageza vakamboenda voti nyakarakada, vaendesa vana paground, iwo voti zii, zvinorevei? Zvinotishungurudza, zvinotihwadza, zvinotibata. Tinopesa taakutaura mashoko asiriwo, tinopesa taakurashika, tinopesa taakukanganisika. Ani mazvona zvinoreva kuti kana dai Vageza vakanga vaziva chiti, dai vakatanga varonga chatanga chaibva, vochizotanga kutaura paground, kureva kuti vakatanga kutaura vanga vasati vatanga kuronga chinhu icho, vasati vapedza uchironga uchikwenenzvera. Saka zvakapa nguva yekuti vatore vakanyarara. Pati kunyarara kwavo kana vachiuya, hatidi kuti tifambise shoko renhema. Vageza ngavauye paground vachitaura zvinhu zvinosiya vana veZimbabwe vane chokwadi chokuti taakupinda muhondo kana munyika itsva kana muKenani, taakupinda paground. Kana vane nyika dzavari kuronga nadzo, make sure kuti vari kuronga nenyika dziri strong. Kana vane mapato avari kuronga navo, vari kuronga nemapato anozikanwa nevana veZimbabwe, kwete mbavha idzo vana Shabangu nana Monzora, asi vana Chamisa. Yes, Chamisa. Kana vane maorganization ndizvozvo, kana vane nyika dziri kuvasapota, dziri kuvatsigira, kana mubato imomo mune mamwe maveteran, mune vamwe maministers nemaMPs, make sure kuti vari kuronga zvinhu zvine musoro zvinoshanda. Kana kuti vana veZimbabwe vari diaspora, tinosapota Vageza nemaoko ese neruoko rwese, but tinotarisira zvinhu zvinobudirira, zvinhu zvinobudirira zvinobatika, kwete kutenderedza njere kana pfungwa vana veZimbabwe. Vanotandira vanhu mabasa ekudzikisira nekushora, but zvisiri izvo vanhu vachironga zvechokwadi Vageza vatori serious. Saka Vageza ngavarege kuita sokunge vari kurwira simba mubato mavo, but ngavataridze kuti vatendeuka sekureurwa kwavakaita, sekupupura kwavaita, varatidze kuti vamire nemunhu vavari kuziva kuti ndiye munhu une chimuti, ndiye munhu wakawina maelection, ndiye munhu wakasapotwa nenyika, ndiye munhu wakadanwa nenyika, ndiye munhu wakadiwa nenyika, ndiye munhu wakadiwa nemidzimu naMwari. Vakauya vari opposite, zvinongosara zviri zvezanu kana kuti zvemauto mashoma iwayo, but ruzhinji rweZimbabwe paground runenge ruri kwaro rwega. Saka Vageza zvokuparidza vhangeri yekuti ngatibatanei, tiri pamwe chete, mapato ese tawada, hakusiko kubatana ikoko. Kubatana kunofanira kutaridza chokwadi chiripo, hakutangiri kuwana, kunotangira kuvakuru vemapato acho, kuti vari kuwirirana nawe here, vari kubatana here, noti kungotaura chete kuground. Saka Vageza tinotenda namashoko avataura, takatarisira chaizvo nyika yese. Vanhu vese vachatenga data, ite tokurudzira kuti vana veZimbabwe vatenge data. Vana veZimbabwe vamire vatarise nyika yese, nevari diaspora, nevari kunze, nevari muZimbabwe, nevari kupi, nenyika dzimwe dzisingazivi shona, nedzimwe nyika dzinofanira kuti dziteerere kutarisa Vageza zvavari kuuya nazvo. Tinofanira kuzvisapota kubva ipapo, tikaona kuti zvine musoro tinosapota tichienda mberi, tinosapota tichisigira nekusimbisa, nokuti mumwe wemwana weZimbabwe ende mukavatarisa ya old man, but chiripo chinovasunda, chiripo chiri kuvatuma, chiripo chinovapa shungu. Ichocho tinochisapota, asi chisaita sokunge chinhu chediwi kana kuti chinhu chebato rimwe chete. Iro bato racho rakatoparara kudhara, rikatofa kudhara, razara mbavha dzega dzega. Saka tinokutenda zvikuru kuti ndimaita izvozvo wana Babageza, kuti zvigaranda zvizare munyika,
kana kuzara muzanu PF kudai so ndima muri mubato imomo ndima kadzosai masono munakagwa saka amugoni kupa vana veZimbabwe mhosva kwete asi tinotopai mimi mhosva vana nababa Geza vana baba Chiwenga mese tinokupai mhosva ende musavenga vana veZimbabwe sei vari kutipa mhosva because ndima kaita zvinhu izvi chinhu ichi 2017 after that moti chinhu ichi tisi takachibvuta izvozvo ndo zviri kudzosera vanhu mupfungwa kumashure saka comrade Geza ndinokumbira kuti kune vanogona kutora audio iyi ngavaisvitse pana vaGeza straight kuti zvanzi nababa vaChinogure tinokusapotai tinokutsigirai ende tiripo we are ready everything kuisa muwanhu nepaground pacho kuisa muwanhu nepaground pacho because hakuna ari kuda mamiri akaita chimiro chenyika iyi maminero ari kuparara upfumi huri kuparara mari dzezinara mari dzematogets mari dzematourism mari dzeagriculture vabereki vari kushungurudzwa vachidzingwa munzvimbo dzavo vachitorwa mastendi vachipwanyirwa vabereki vari kushungurudzwa kuri kuenda upfumi hwenyika hakusi kuzikanwa so tinosapota mashoko enyu kana muchiuya savarume vakuru samadzisekuru samadzibaba edu samakomrade apakutanga vana baba Geza asi uyai nezvinhu zvinosiya zviine nzira iri kuratidza kuti zvine chokwadi chokuti tiri kuenda mberi kwete zvokuti zvinotora futi gore 9 manzi moenda futi 9 manzi moenda futi izvozvo banje ndinokutendai mazvita neraJesu Kristu ndinokutendai dai Mwari wakutungamirirai comrade Geza dai Mwari wavanemi dai Mwari wakusunungurai dai Mwari wakuropafadzai nevamunavo nevamuri kushanda navo nemuzita raJesu baba tinokunamatai tinokutendai Mwari wakanaka Mwari waAbrahama Mwari waIsaka Mwari waGabriel Mwari waIsraeri tungamirirai baba Geza pamwe chete neutungamiriri hwose pamwe chete neudzamu hwose wavari kuronga pamwe chete nebasa rose ravari kubata vari muchakahwanda imomo asi tinokumbirisa zvikuru kuti baba wanzvengesei kuvavengi vavo wanzvengesei kuvavengi venyika ino wanzvengesei kumhandu dzeZimbabwe vanhu veZanu PF kumhandu dzenyika vanhu veZanu PF wanzvengesei kumatororo baba wanzvengesei kuvaroyi veZanu PF baba wanzvengesei kuvanhu vakaipa Mwari wamasimba nokuti tinoziva kuti kunyangwe mubhaibheri chaimo tikaenda kuOld Testament tinowana hondo dzaivako tinowana vana vaIsraeri vachirwira nyika yavo tinowana nyika dzakasiyana siyana dzichirwira nyika yadzo tinowana ushe huzhinji huchirwisana tinowana nyika zhinji dzichirwira kuzvitonga dzichirwira rusununguko baba tinokutendai baba wakanaka muri Mwari wakanaka Mwari wemasimba ose tinokutendai Jehovha Kristu kudenga kuti muzadzise nekusunungura baba zvishuwiro zvevana veZimbabwe zvishuwiro zvemhuri yenyika yeZimbabwe baba tatambura kwenguva yakareba vana vapera kutata musango vana vapera kufira musango vana vapera kushungurudzwa baba vana vapera kutambiswa nekupiswa nemaplastiki baba kuchekwa vamwe vari kubarira musango vamwe vari kubarira mustriti vamwe vari kubarira parengi vamwe vari kubarira pamberi pemataundship pamberi pehospital baba vamwe vari kubarira musango vashungurudzika baba kune dzimwe nyika vari kunyimwa zvokudya vamwe vari kudzingwa baba tinokutendai taneta kutukwa baba panguva dzino Mwari nyika yaparara nekushayiwa zivo nyika yaparara nekushayiwa zivo baba nyika yaparara nekushayiwa zivo baba tarirai zviri kuitwa kuti utungamiriri hwenyika utungamiriri hwevanhu utungamiriri hwakaiswa naMwari unozvishayiwa baba kana vanhu vakupesana nezvino zvenyika ino kana vanhu vakupesana neruzhinji rwenyika kana vanhu vakupesana negwara reZimbabwe baba kuti vanhu vachiti idzi mbavha ndodziriswa muparamende vanhu vachiti idzi mhondi mbondi ndodziri kutonga nesimba maMP achibviswa muparamende kuchiiswa mbavha maminista achibviswa makanzira achibviswa baba zvisinei nevanhu veZimbabwe baba kuri kuunzwa nyika dzeumbavha nyika dzechitororo maminero apera baba upfumi hwaparara Jehovha vanhu vari kushungurudzwa maelection achidirwa zvinhu zvese zvaaichekwa baba zeki yaaichekwa yaayeshamwari yaaibato judiciary yaaichekwa yaayeshamwari yaaibato security yaaibato yaayeshamwari yaayepolitibiro baba tinokutendai panguva dzino kuti kana tikavana vanhu vakadai savana baba Geza tikavana vanhu vakadai savarume vakasimba kusanganisira naye nyoka yemabhunu shungu dzake dzakanaka tinokutendai kusanganisira nesu vana baba Chinogure tinotenda shuwiro yedu ndeyekuzoona nyika yeZimbabwe ichisununguka ndeyekuzoona nyika yeZimbabwe ichigara zvakanaka tichizosangana savana venyika yeZimbabwe semhuri yenyika yeZimbabwe tichizokurukura munhoroondo yeupenyu kuchizowana mabhuku nezviverengwa nezvinyorwa nguva iyi takamboirarama asi tazogara zvakanaka tinokutendai Mwari wamasimba rangarirai 2007 rangarirai kukura hundi 1987 baba tinokutendai zvikuru hondo yekukura hundi muneiziva hondo ya 2008 muneiziva
na7 uhondi ya 2018 baba muri kuiziva, uhondi ya 2023 yatakaona munoiziva. Vakabira upfumi hwenyika havasi mujeri, vanhu veZANU-PF vakauraya vanhu havasi mujeri baba, vakabira maelection havasi mujeri baba. Mazimari nemazimari 15 billion yakatsakatika muZimbabwe, mari yenasa yakatsakatika. Vabereki vari kutambira pension mari shoma shoma kutoenyemba, maticha haana mari, masoja haana mari, manesi haana mari baba. Nyika yeZimbabwe yaita gehena, kita desert, kita drought nekuda kweZANU-PF ichitungamirwa naEmmerson Mnangagwa. Saka tinotenda Mwari kana mukatumira vana Aaron naMozisi kuti wauye paground. Tinotenda zvakare utungamiriri hwedu wakabirwa maelection kuti nemwoyo wawainawo ukusada kuti wauraise vana veZimbabwe, vekusada kuparadza nyika, vaEmmerson Nelson Chamisa tinowatenda zvikuru kuti mumwe vevamwe vanhu vari kufaita, vari kurwisa pamwe chete neutungamiriri wawainawo kuti zvinhu zvimire zvakanaka. Asi tinoziva kuti hazvichisa achirimwe musi wacharimwa, chimeri musi wacharimwa. Tinokutendai panguva dzino baba, tinokunamatai Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, kuti baba mumire navaChamisa, mutungamirire vaChamisa, nekuti ndo vanhu, mutungamiriri watakatarisa ndiye mutungamiriri weremangwana, mutungamiriri wane chiedza, mutungamiriri wane rudo nevanhu veZimbabwe, mutungamiriri akatumwa, mutungamiriri akavhoterwa, mutungamiriri ari kudiwa nevanhu veZimbabwe. Asi Judhasi nehondo dzake, Satani nehondo dzake, uri kumira nemutumwa wake Emmerson Mnangagwa pamwe chete neutungamiriri hurimo kurwisa zviri kudiwa nevanhu veZimbabwe, zvido zvevana veZimbabwe zvakonzera kuti nyika igwadame kusvika pale zvino, zvakonzera kuti nyika idzungaire kusvika pale zvino, upfumi hwenyika uparara, nyika isekwe pasi rese baba. Agriculture yafa, health yafa, mabusiness afa chava kusita, upfumi hwenyika waparara, maminero ari kuparara baba. Hakuna chiri kufamba mukati menyika yeZimbabwe, education yaparara, security yenyika yaparara. So tinokutendai panguva dzino baba, muri Mwari vakanaka. Maroads afa, madhemu afa, maklinika afa, zvikoro zvafa baba. Hatina kukuchemera, tine kukutaura. Tikada kuti ticheme titaure, tinobatsirwa pfuti baba. Tikada kuti titaure, tinobatsirwa mboma baba. Tikada kuti titaure, tinoiswa majeri baba. Tikada kuti titaure, tinopfurwa Jehovha. Hatina kwedu nokuti hatina mauto baba. Tarisai, munhu wamakatipa haana mauto Chamisa, haana mboma Chamisa, haana majeri Chamisa. Todini baba? Nokuti kana kada kuti ataure unotumirwa vanhu, ukada kuti umutse bato unonyonganiswa chivhirikidzwa, vanhu vake vakamuvhotera vanodzimwa muparamendi, vanodzimwa mukanzira. Haana mauto Chamisa, haana security. Nyika yedu haina security baba yemunhu wese, nyika ine security yeZANU-PF. Madzimambo akushandiswa, masabhuku akushandiswa baba. Tinokutendai panguva dzino, dai maisa mutumwa nyika yedu yazonaka. Tinoshuwira kuzorarama tiri munyika yedu yeZimbabwe, tinoshuwira kuzorarama tichiona lendi yedu baba, nyika ichipikirwa. Inga vana veIsraeri vakararama kwemakore akawanda wanda, asi nhasi uno vari munyika yavo. Ko Mwari, Zimbabwe yoga ndo yadini pasi pano. Tinokutendai kuti dai maramba makatipa tsvimbo, makatipa watumwa, makatipa mauto, makatipa varwi vanotungamira kuti zvinhu zvibude, tigone kuva nemauto ane tsitsi navanhu, mauto ane simba, mauto anovhura njere, mauto asikabvumi kushandiswa, mapurisa asikabvumi kushandiswa, security asikabvumi kushandiswa baba. Matipawo zvombo zvemweya mutsvene, matipawo zvombo zvemweya mutsvene, ndokuti mutumwa wedu kana kuti mutungamiriri wedu kana kuti mwana wamakatipa Nelson Chamisa agone kuva nesimba, nokuti akasungwa makombo baba. Nzira yari kufamba iriiswa minzwa nemafeso, iriiswa matombo, vari kumurongera siku nesikati baba. Upfumi hwenyika ndo basa rawo rokuchirwisa Chamisa baba. Tinokutendai panguva dzino kuti dai matibvisira mhondi iyi Emmerson Mnangagwa, matibvisira mbavha idzi baba. Taneta nyika yekwedu, tachema baba. Tinokumbira zita ramambo Jesu kuti mashoko ari kutaurwa neari kurongwa nemakomrade nemamwe vemasoja ari kutungamirirwa nababa comrade Bomushogeza navamwe vari sure kwawo, tinotarisira kuti zvichava nechiedza neremangwana rakanaka, zvichatiumba nekutiwaka, zvigotidzosera rugare muna Jesu Kristu, wakabatana nemunhu akavhotirwa akahwina maelection.